mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurerai Secrets and Confessions. And also please do subscribe kune mamwe machannels atinoisa malink mucomment section. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukoma muri sei? Ndanga ndichikumbirawo kuti kana mukateerera voice note rangu iri randatumira kana muchiona sekunge rine noise too much, itai henyu zvekutaipa. Ini ndafunga kuti ndimbotaurawo nyaya yakaitika kwandiri. Inini ndina vamwe mukoma vangu, asi mukoma vangu ava vakaurawa na Mainn Vangu. Inini ndiri mukomana ane makore 28 ekuberekwa. Mumba medu taingova tiri 2 vakomana, mukoma vangu ava vasati vashaya. Amai vedu vakashaika, inini ndichiri ne 14 years. Baba ndokubva varoora umwe mukadzi, asi mukadzi wavo uyu wavainge varoora ane zvimwe zvinhu zvaaita zvainge zvisinganzwisisiki. Pekutanga akabika sadza nebeef, asi takati tava kudya inini ndakabva ndaona nzondora ichitamba. Ndakangorasa sadza riya nekuti inini ndainge ndavhunduka nezvandainge ndaona. Instead of beef ndakaona nzondora muplate. Mukoma wangu iye akabva ati usadya, ndokubva tabuda tikaenda hedu kunorara. Tava kunorara ndakaudza mukoma, but mukoma vakabva vati uri kunyepa, ingawani inini nyama yandadya itori nyama yemombe, zvauri kutaura wazviwana kupi? Kubva vachiuya amainini painge pakaiswa mutemo wekuti hapana anoenda kuchechi asina kutaura. Ndakazobuda namukoma tikaenda kune vamwe madzimai, but takati tisati tasvika kuya mukoma vakabva vatanga kurutsa mvura, but mvura yavakarutsa ipapo yainge yakawandisa, I think almost 3 liters. Ende vaiti vakarutsa mvura vobva varutsa zvimwe zvinhu zvaita kunge nyama yakagaiwa, so zvainge zvakaita zvimapiece. Ndakatoshaya kuti ko zvinhu izvi zviri kubva pai. Mukoma vakaita nguva vachingorutsa, vakapedzisira vakuti ndiri kunzwa mabayo, ndokubva vatombowira pasi because vainge vava kuti handisisina kana simba, vaingodedera mumabvi mavo. Takagara pasi kusvika mukoma vazorikavha, ndokubva tazodzokera hedu kumba. Kuya kwamadzimai hatina kana kukwanisa kuzomboenda, but takati tichidzoka takawana amainini vari mukicheni. Pavakationa tichipinda pachivanze vakabva vabuda ndokumira pamukova, vakaridza imwe tsamwa isingaiti, ndokubva vadzokera havo mukicheni. Ndakati ndasiya mukoma ndokubva ndazombobuda zvangu ndichienda kunotamba, but ndakati ndichidzoka ndakatosvika mukoma vatova bhoo, vainge vava kutoita mamwe mabasa epamba. Ndakavabvunza kuti mukoma ko zvamatova bhoo? Ivo vakabva vatoshamisika vakati ko chii changa chichiitika? Ndakazama kuvarondedzera but ivo hapana kana chavakamborangarira. Vakazotaura later on vakati paya patanga tichifamba ndanzwa ndichidaidzwa nerimwe izwi iri rangonditi ko muri kuda kuenda kupi vanangu? Dzokai kunokomba. Hanzi pandacheuka ndabva ndaona amainini vachikrosa road vachipinda musango, ndikabva ndatanga kurutsa. Saka yakazongova tsika iyoyo yekuti kana tikangoda kubuda tichida kuenda kuchechi pane zvimwe zvinhu zvaingoitika. Sometimes taikwanisa kungosangana nenyoka munzira. Pane rimwe zuva inini ndakatombopotsa ndatemwa nenyoka. Tainge tichitoti toda kuenda kumasowe, but tiri muroad pane imwe nyoka yakangobudikira. Nyoka iyi yakaita zvekumira nemuswe yakatarisana neni ende yaitoda kutonditema pagumbo. Takatiza tichidzokera kumba, ende pose pataidzokera kumba taingosvika amainini vari mukicheni, but tichingopinda pachivanze amainini vaibva vabuda mukicheni vobva varidza tsamwa. So takabva tazongosiyana nazvo izvi zvekuenda kuchechi. Panguva iyoyo penjeni yababa yakabva yabuda. Mukoma vakabva vatanga kunetsa baba vachiti ndiri kukumbirawo kuti mundipewo mari ndiende ndino apply passport. Nguva yacho passport yainge isingabudi zvekudaro, mapassport aitodhura. Baba vainge vabvuma, but out of nowhere amainini vakabva vatidana, vakabva vadana nababa tikagara pasi. Vakabva vataura mashoko ekuti nanhasi Handife ndakamakanganwa. Vakabva vati hakuna mwana achaenda kujoni wangu mwana asati aendawo kujoni. Vakabva vati kuna mukoma
iwewe aufe wakatora passport wangu mwana asati atora passport. Mese hakuna anotora passport kana wangu mwana uyu asati atora passport. Mukoma, kana ndikakuudzai kuti mwana wacho ainge achitaurwa kuti tichatanga tamiririra kuti azokura atore passport, at that time ainge aine 5 years. Nanhasi mukoma nashi inini passport yacho anditomborina. Ndakambozama 2 times kuti ndiende kunotora passport kumusha. Kekutanga ameno kuti chii chakaitika, ndakakanganwa chibhegi chandainge ndakaisira mari ndiri mukombi, mari iyoyo ikabva yarova. Kechitu pandakazodzokera kumusha ndakatoita zvekubirwa 1 on 1. Ndakangoti ndichiburuka muHarare kune vamwe sekuru vangu vaifanira kuuya kuzonditambira kuitira kuti ndikwanise kuzonoaplya passport ndichigara kumba kwavo, but ivo vakabva vanonoka kuuya kuzonditambira. Vakabva vandiudza kuti kwira motikari dzinoenda kwakati, but mukoma handina kuziva kuti chiHonda Fit chandakaenda ndikanokwira chainge chitori chimotikari chembavha. Mota iyoyo hakuna kwayakambodhiraivha kure ikaenda. Tikabva tatonzi munhu wese buditsa mari. Ndakachema zvisingaiti. Vanhu ivavo vakazondinzwira tsitsi vakati, sezvo usiri kuziva kwauri kuenda, hatichakutorere foni yako so that you can communicate nehama dzako. Vakabva vandisiyira foni, but mari yose yandaifanira kuzoaplyisa passport yakabva yangorova. Ndakazodzoka hangu kuno kuSouth Africa. Inini ndinogarawo kune imwe nzvimbo inonzi Bochum. Saka pane nguva yazvakambonzi kwainge kuchitorwa mamwe mapepa ekuti unokwanisa kuzonoaplya passport yako kumba very fast, but iwewe watobhadhara zvimwe zvinhu kunoko. Murungu wedu akabva ati ndiri kufanira kuzoenda nemi kuPolokwane. Musi wacho mukoma wataifanira kuzoti timuke tichienda kunoaplya mapepa awa, ndokubva pazorobwa paya painge pachiaplyiwa mapassport muPolokwane. Murungu akabva aramwa akati handichaende, umwe neumwe anofanira kuzviendera kuZimbabwe. Nawo chiri kuitika ndechekuti pose pandiri kuti ndinenge ndaunganidzawo chimari chinokwana kuitawo kana 7,000, apa mari yandinoshandira mukoma imari shomasa zvekuti kuti ndiunganidze 7,000 zvinotoda kana mwedzi 3 kana 4 chaiyo. Saka pandinozobata mari iyoyo kumba kunobva kwaita imwe emergency, zvinokwanisa kutonzi izvezvi baba vatoadmitiwa muchipatara ende pari kudiwa mapiritsi. Saka ndinozoguma ndatenga mapiritsi aya. Panongoitika imwe emergency yekuti haungakwanise kuti pari zvino handina mari. Kana ndikamboedza kusungirira mari yacho ndikati handina kana mari, zvinobva zvazodzoka pabasa pandinoshanda ndine imwe mishini yandinoshandisa. Like mwedzi uyo wadarika mari yangu yandinosevha iri kumurungu yaitosvika 4,500 rands. Inini pamwedzi mukoma ndinoshandira 2,800 rands. Zvinhu zvakatondiomera zvisingaiti. Apa ndanga ndatova nenguva amainini vachingondikumbira mari kumusha, ndichingovaudza kuti amainini kuno handitomborina mari. Saka after ndambozama kuunganidza mari iyi, murungu akabva andifonera. Iye ainge asipo, akabva ati tora tractor uende kunofirita mapotatoes kumunda. Inini handina kunyatsonzwisisa. Ndakabva ndatora umwe mushonga ndokubva ndamixa, but mushonga uyu ndiwo watinoshandisa nguva iya kana tava kuda kupisa mapotatoes nguva yekumakohwa yasvika. Murungu paakazodzoka akatsamwa zvisingaiti, akabva andiudza kuti your saving and also your month salary I am going to deduct nenhau yekuti wanditisa loss. Izvezvi chikwereti chandinacho kumurungu mukoma nashi chakawandisa zvisingaite. Iye haana kana kutombondiudza kuti achandibatira mari, akangondiudza kuti I am going to deduct money from your salary. Mukoma, inini nditori pasituation yakaoma chaiko, ndibatsireiwo. Ndiri kutsvakawo help especially kubvawo kuvanhu vanoita zvechivanhu because ndambozama kunamata but hapana kana change. Please ndibatsireiwo kuti ndiudze baba vangu kuti mukadzi wavo I think kuti iye ane munyama waakaisa pandiri. Baba havambofi vakazvigamuchira. Baba pavakapiwa mari yavo yepenjeni vakatotenga dzimwe mombe dzikabva dzatoendeswa kumusha kwaamainini. Yangu mari mukoma nashi kana kuri kunzi ndinoona kushanda kwayo hunge ndangotenga chikafu nehembe kuti nditengewo mudziyo wemumba. Pane pandakamboita sacrifice last year ndikati regai nditenge kafiriji. Ndakatenga tumafiriji tuya tunonzi tuma KICC. Ndaitiwo zvejoni zvikapera ndozodzokera nefiriji iyoyo kumba, ndobva ndatanga kuita zvekutengesawo machicken cuts. But mukoma nashi magetsi akangoenda ka1. Magetsi aya achidzoka firiji iya ikabva yati zii. Ndakazama kuzoigadzirisa but ndakangoti ndichingoigadzirisa vanhu vaya vachienda firiji iya ikabva yangosara ichinyarara zvekare. Ndakazotoona kuti ndirambe ndichingogadzirisa firiji iyi inenge yatova loss
kwandiri. Ndakazotengawo kamwe ka TV kangu kekuti kapote kachinindivaraidza, but TV iyo yakangonyarara. Then pandakaenda kunoigadzirisa, munhu aizama kuigadzirisa akabva andiudza kuti TV iyi it is beyond repair, it's better utenge imwe TV, because iye aiti muTV imomo makapinda mapete, saka mapete awa aisiya tsvina pamushini weTV ndokubva yanyarara. Mukomanashi, iyi ndiyo problem yandiri kusangana nayo, ndiri kukumbirawo rubatsiro. Vedare, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanakomana uyu, nyaya inosiririsa chaizvo. Let us try to help this young man nema-advices. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii vahanzvadzi? Inini nemurume wangu tiri kutsvakawo rubatsiro, ende ndauyawo pano kuzoreurura zvatakaita. Inini nemurume wangu tine mashops edu arimo muHarare. Mashops awo tinotengesa masolar panels nemamwe ma-electrical gadgets. Saka pane nguva yekuti zvinhu zvainge zvava kusafamba, zvekuti taitobatanidzira kuti tikwanise kubhadhara rent inodiwa pamashops iwawo, and also tainge tava kutotadza kubhadhara vashandi vedu in time. Saka takazotanga kufamba kuti tikwanise kusunungurawo laki. Saka takaenda kune umwe murume, but murume uyu iye aiti anobva kuMalawi. Akabva atiudza kuti anokwanisa kutiitira plan, but plan yaakatiudza hanzi ndiye kuti mhanza dzedu dzikwanise kuvhurika, so that tinowana macustomers mubusiness redu. Iye haana kutibudira pachena kuti kuromba kwatainge tava kutoita. Palaki raakati ari kuda kutipa akatichaja mari yainge yakawandisa. Mukomanashi, mari iyoyo yaikwanisa kutotenga motikari. Takasungirira ndokubva tazodzokera nemari iya, ndokubva azotiudza kuti tikwanise kuita mhanza taifanira kunotenga hari. Kana tatenga hari iyoyo pabusiness redu, mari yatinotanga kutengesa makuseni haifanire kusangana neimwe mari ichazopinda mubusiness. Toti munhu akauya ane $, tinotora $, iroro tobva tanoisa muhari, nemari yatinopedzisira kuzotengesa tava kunovhara business redu. Kana riri $, tinotora $, iroro tobva tazorisa muhari. Akabva atiudza kuti mari iyoyo ndiyo inenge ichizodana dzimwe mari. Mhiko dzaakatipa, iye akatiudza kuti mhiko dzacho hadzinetse kutevedzera. Akati munotenga maliver ehuku, then munopota muchiti pano nepapo munotora maliver iwawo mobva mazodza pasikarudzi dzenyu, mobva maregedza kuzopukuta kana kugeza muswere wese wezuva. But mukomanashi, I think kuti inini ndatova neinfection, because ndiri kuramba ndichingochururuka hurwa kusikarudzi kwangu. So handisi kuziva kuti mabacterias here anenge ari pamalivers awa ari kukonzeresa kuti ndiite infection. Takadzokera kwaari murume uyu tikabva taudzwa kunzi iye ainge akaenda kuMalawi. Takakumbira nhamba dzekuti tikwanise kucommunicata naye, but vana vake vakaramba kutipa nhamba dzake. Uku mukomanashi rungoyerera hurwa. Iye akatiudza kuti zvatakabata izvi, kunyange tikarwara hatifanire kunge tichizoenda kuchipatara iye tisina kumuudza. Saka handichazivi kuti ndoita sei, because kusikarudzi kwangu ndiri kuramba ndichingoyerera hurwa. Murume wangu haasati ava hake nedambudziko, but inini ndiri kutya kuti ndinokwanisa ndiri kutoora chibereko chaiko. Apa tingori nemwana 1. Ndaifungidzirawo kuti mukufamba ndaikwanisa kuzoita umwe mwana. Now handichazivi kuti hurwa uhu huri kubva pai. Murume wangu iye ndainge ndamuudza kuti ngatichidanai hama dzose tobva tadziudza kuti izvi ndizvo zvatakaita. Hakuna munhu asingatadzi. Kana vachida kungotiregerera vanongotiregerera, vobva vatibatsira mukufamba, but iye ari kuramba. And also ndainge ndakamuudza kuti ngatimbozamai kusvika kune avo vari kunzi vari kubatsirawo vamwe, but iye akabva aramba akati zvekuzopublishwa chiso changu kuZimbabwe yose handizodi hangu. And ndiri kuona kuti iye the reason yaasiri kuda kuti titsvake help, it is because zvinhu izvi iye hazvisati zvava kumuaffecta. Munhu ari kungochururuka hurwa ndini ndega. Iye so far haana kana problem yaari kumbosangana nayo. Inini nekurwadziwa kwandiri kuita kusikarudzi kwangu, kunyange zvikanzi ndibude paradio station ndichitondedzera nyaya yangu, handichatombonyari. Asi dambudziko murume ari kuti kana iwewe ukaenda ukaragidza chiso chako paruzhinji uchitaura nyaya iyi, inini ndichakurambira. Ngatimirirei kusvika sekuru vabva kuMalawi. Mukomana
Nanhasi ndosvika rini ndichingochururuka urwa hwakadai? Handisi ndava kutosakara chibereko here? Ndakangotarisa. Hei, zvakangooma vedare. Iyi ndiyo nyaya yakabva kuna vahanzvadzi. Let us talk about this issue mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, muri sei? Inini ndiri kunyara, kunyangwe Sunday ichisvika kudai ndiri kunyara kuti kuchechi kwacho ndichakuenda sei. Handisi kana kumbotaura mumachurch group mandiri. Zvakaitika ndezvekuti last week Sunday it was a big Sunday kuchechi kwedu apa. Inini ndini ndainge ndiri the elder of the day. Ameno kuti vakomana vemedia vakazvifambisawo sei. Ndakaenda ndikanosiya tablet yangu kumedia because there was a presentation yandaifanira kuita. Asi munongozivawo kuti kana uri mutendi handiti unenge uinewo mamwe magroups ako evanhu vaya vanosenda mavideos evanhu vanenge vasina kushama. Izvi unenge uchiitirawo kuti uzokwanisa kuzoperformawo kana wava muimba yemukati nemudzimai wako. But handizivi kuti mavideos awa vakomana vemedia vakazomaplaya sei, because ndakati ndiri pakati pekuparidza ndichipa presentation izvo ndainge ndaedwa mune rimwe WhatsApp group. Magroups iwawawa anosenda mavideos evanhu vanenge vachiita bonde, ende foni yangu iyo yainge yakasetwa auto download. Saka pandakangojoiniswa group iroro, mavideos ainge achisendwa aingo downloada automatically into my phone. Saka vakomana pavakazoenda kugallery vakabva vangosangana nemapictures iwawo, and my tablet was showing each and everything zvainge zvichiitika because it was part of the presentation. Saka pose pavaiscrolla vachitsvaka mamwe maimages andainge ndavaudza kuti vanofanira kuzomashowa to the church, ndakangosimudza bhaibheri rangu ndikabva pamberi pevanhu ndakananga kumedia. Ndokubva ndasvika kuya ndikabva ndangotora tablet rangu ndakananga kumotikari. Ndokusimudza motikari yangu ndichibva pachurch. Even amai elder ndakangovasiya pachurch ipapo, but ndakati ndasvika kumba I then realized kuti remote yepagedhi ndainge ndaikanganwa iri mubhegi remukadzi wangu, so I had to wait kusvika chechi yazopera. Chiri kundinetsa mumwoyo ndechekuti kubva zvinhu izvi pazvakaitika kusvika nhasi mumagroups ose echechi kwakanyararwa kunzi Z. Magroups awa kazhinji each and every morning panototi pawane munhu anoisa voice note of prayer, but kubva musi iwowo weSunday hapana kana wani zvake ari kumbotaura muchechi group redu iri. Saka zviri kundidya mumwoyo kuti vanhu vangava vari kundinyeya here kuma inboxes kwavo. Wangu mudzimai akangomudhura kutaura neni, haasi kana kumbotaura neni. Ndiri kushaya kuti ndonyarira pai. Apa pamba pangu painge pari pamba painge pakasununguka zvekuti vanasikana vesangano vaingogara vakazara pamba pangu, but nezvakaitika izvi wiki rose hapana kana mwanasikana wesangano ati amboshanya pamba pangu. Zviri kutowedzera kundishungurudza. Ndafunga hangu kuti kungoheduka kuri nani ndobva ndangoita chidhakwa kungovhara nyadzi ka1. Vedare, iyi ndiyo message yandakatumirwa naelder. Let us try to help him out in the comment section. Vedare, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ngatisanganei kuchakafukidza dzimba matenga.